musadaro papa bag randakatakura nhasi rinosiririsa zvakawanda zvirimo mukoma KB zvinosiririsa. 1 zvinochemedza vanhu kusvika parufu rinopinza vanhu pasi kusvika pakufa. 2 vamwe vanhu vanotambudza vamwe vanhu vanogara nevamwe vanhu. Ndakambopinda pakereke pamaronde ndo pamadzi baba Katsiro. Yes, pakaparidza umwe murume achiti uri munhu asi kugara kwaunita nemunhu chenjera munhu. yes, uri munhu asi kugara kwaunita nemunhu chenjera munhu nekuti munhu ndiye asiri right. Mashoko andinawo mukoma KB regai ndibva ndangotanga ndiri mukati mekupfapfedza mukati mekutaura nyaya iyi. Ndini nyaya yakaitika kugokwe kunonzi kumateta 2 yemurume akarepa mai vane 90 years dzokuberekwa. Nyaya iyoyi iriko futi kuuzumba yakaitika nezuro chaiye. Ndobvapo ndopinda padombo shava kuna baba vakaita 1 week vachirara imba imwe chete negirlfriend yavo nemwanakomana wavo nemuroora. Neoroshi will be before. Inini ndina maisa beokumba. Ndotiza maisa beokumba ndoenda kumba kwa girlfriend. Ndaenda kumba girlfriend ndozoshanyira mwanakomana wangu ane mukadzi wake kumba kwake ine 1 room. Tichirara imba 1 tese mwana wangu ni pambedha nemukadzi wake inini pasi negirlfriend. Ndakutombobuda ndichienda kuchimbuza ndichienda kapfeka kajoga short mbamu nemuroora. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua. Po rikiti vu. Ndine nyaya mukoma KB yakaitika kwa gutu yemurume ane 7 years achirwara nemakumbo asingagoni kutsika pasi. Ndokuenda kuchipatara ndobva operatwa ndobva pashekwa shakabva. Ndokunzi dzimba dzenguva igauti ndokushekwa pashakabva. Ari operatwa 3 times apane 7 years. Iko zvino zvinokungosvikirwa nemumwe munhu zvikanzi ine handidi kuti muoperatwe asi ndoda kukutumburai. Wangu makumbo ari kuzvimba but ndoda kukutumburai. Chandiri kutsvaga panguva ndechekuti ndione chete kuti ndepapi panofanira kutumburwa. Asi murume wenhoroondo yake musi waaitaka kuita takshop kupinda mutakshop achipopinda mutakshop kunotengesa ndo pakataka kuzvima makumbo anozogara akapindamo zvakare kusvika nanhasi takshop yakavharwa. Papa Isapewo nthawe ziri kudiyana 23 minutes past 10 munokwanisa here kunyudza gejo tisatanzwa nawe nenguva dza 10:30. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba paka matepa ibhindure. Okay. Ichokwadi muri yeZimbabwe rega ndirive nechirizo kumatepa kukatika nyaya inosiririsa nyaya inorwadza. Nyaya ndiri kutaura kumatepa ndiye kuti kune mukomana ane 25 years dzokubereka. Mukomana ayo zvaakaita mukoma KB baba namai vake vakasiyana, baba namai vake rugara kwakasiyana. Iye achigara pamba nevamwe vaningine kwana kuti 3 kuri vatu vanga vari 4. Iye 25 years ndiye mukuru. Koita musikana anga ari form 1, koita mukomana mumwe muningine wake anga ari form 3, kozoita 1 kanga kari grade 6 kadiki. Vanhu vake vakarara mumba achibva svika kumba iye ndokutora demo ndokutema nzvadzi yake iri form 1 ichibva afira kuhope. Ndokutema muningine wake ari form 1 ndobva afira kuhope. Kuchibva kwasara 1 kari grade 6. Daniel Roshwiri Benefo wakachiwemba communication. Adaruka atobata kambezo kekuti akuchida kupedzisa mwana uyu. Mwana chibvati nai mukoma unai ava vafa mukatema inini achasara achikubikira indiani. Yes, ndobva pera simba ndobva toregera kuuraya mwana uyu. Zimbabwe muri yeZimbabwe inzwai nguva yose yakufa nekuzvarwa inoda Mwari kuti apindire pakati. Hakuna nguva yemunhu. Mukataura simba rakaita murume uyu rokurwaya vamwe vana vaviri ava nemashoko akaudzwa nemwana mudiki kuti munozobikirwa nani tingati ndozvakakonesa kuuraya here. Inguva yange isati yakwana asi shoko rikamukonesa kumuurayiro but akabvaisa mbezo yanga bata pasi ndobva aregedza. Mwana uyu akarara usiku hwese achiona zvitunha izvi. Vana ava vaviri vese vakaurawa mudzimba dzakasiyana, umwe mukicheni umwe muimba yake mwanasikana. Murume uyu achibva arara mukicheni manga mune chimwe chitunha aine mumwe mwana mudiki wanga naye. Mwana uyu kuseni ndiye akazomhanya achienda kunoudza vanhu kuti bedway ndo zvaitika gumbako. Vanhu pavakazomhanya ndokunowana mukomana uyu atorimo mukicheni mune chitunha chemuningina wake achitomwa tini rice akatogara akatirasa chitunha. Kutaura kuno haana kutiza aruma kuye mapurisa vakamubata
vanhu vakatorwa vakaiswa kumuchari. Hey, baba Isabel, si chakapaka kuti murume uyu auraye hama dzake. Ndo atisati tanzwa kuti mapurisa pamwe akataura naye ndo pachagona kutaura kuti chichakonzeresa. Haana zvakataura, haana zvatatitabve nazvo. Chatiri kuziva ndechekuti akauraya. Izvo zvakasara mwana what naiye varipo 2. Vamwe vakashaya ava vanga vakura sei? Kune form 1 neform 3. Form 1 neform 3. Form 1 musikana, form 3 mukomana. Iye ndianga ari mukuru. Ndianga ari mukuru. Ndianga chichengeta vaningina vake. Ndianga chigara nevaningina vake. Ane 25 years. Si chakakonzera kuti abatwe nemweya wakadaro. Hey! Paka. Ndoita kudodera pasi mumapati. Ndonzwa dzungu neumwe hunhu hunoitwa nevanhu usingafaniri kupinda muhono. Chiko chaitika. Kudhara ndaitikana ndichiparidza. Ndaitikana vanhu vachifamba. Muri yeZimbabwe panoti kudarika mumwe munhu wokuti amai vakageza, amai vakachena, baba vakageza, vakapfeka sutu, mukavashevedza nezita kuti mukoma bhosho, kana kuti mukoma bhosho, anoshaira kuti he kureva kuti munhu. Asi apedza kudarika, vanhu vachipedza kudarika, unonzwa vanhu vachisara vachiti hapana munhu apa, hapana munhu. Asi paadarika vamuona, musha wake vanouziva, vakamuchidza nezita anodarika, asi paanodarika unosara vachiti hapana munhu apa. Pane zvinenge zviripo. Panenge pane zviripo. Hunhu nemabasa. Mukoma KB. Baba vane vana. Varipo mukati menzvimbo yedombo shava. Kubva kumba kwavo kuenda kumba kwegirlfriend. Kana ndichiti kubva ndiri kureva munhu ari kuenda asingadzoke. Then you're a really pinifo. Ukanzwa mweya uchisumuka kudaro pane mweya utsvina magara. Unoda kubvisa kuti mari vatigomborere. Papa zvadaro. Baba kwayo kaenda kumba kwegirlfriend. Kunoreva kuti waingove meso but chiripo hapana. Why? Girlfriend yavakavinga yakasvika pakubudiswa pamari nyaya yerendi ivo varipo. Vabudiswa kudaro mwanakomana wavo akaroora mukadzi wake anogara kumba kwake kusingagari mai nababa. Vadaro mukoma KB baba kwakututa tumutundu toto bhegi negirlfriend yavo kuenda kumwana wavo mukomana. Mwanangu pane zvangoitika ndikukumbira ningorara mangwana ndigoenda. Zikanzi kudini mwanakomana wa baba? Kundingaite sei? Kwakurara mumba umu. But paka pasina chokuita. Mwanakomana kuti abuda asiye mukadzi wega baba negirlfriend wachera masvite. Kusvika vatorara vese imomo. Mwanakomana pamubhedha nemukadzi wake. Baba negirlfriend yavo pasi. But mwanakomana chinoziva kuti munhu akarara namai apa. Igirlfriend amai vangu vari kukumba kune vaningina. Vati mangwana havana kuenda. Vati kusora mangwana havana kuenda. Kusvika vapedza wiki varipo. Zvazodaro mukoma KB muroora akabva pambapa. Ende zvanga zvakuita babava vanga vakutobuda kuseni voenda kuchimbuza voye vakapfeka kashonjebhuruka kwavo mumba mune muroora. Ndani arashibwede pinifo vakati tiri kutukana saka ndiite sei? Baba dzokai kumba. Zvadaro mukoma KB muroora akabvatiza pamba pake. Ndokuenda kumba kwavo ndokunoudza mai vake mama murume ndinomuda ndakaroorwa nemunhu nehunhu handina problem nemurume wangu andazvi kudhiraivha hongu asi hakusi kugarika ndiri kurara imba imwe chete nevatezana negirlfriend. Zikanzi kudini kona mai nyakubereka vagarire kudomboshava. Vana baba vari kudomboshava. Inzwi baba ndinoda kubasa vachidzoka vachienda kumba kwemwana kune girlfriend. Zvadaro baba pati amai vemwanasikana vemuroora ndo vakasimuka vakananga kuna ashishashi vakananga kuna vamwene amai vemukwasha wavo kuna isere. Chii chiri kuitika? Muri kuzviziva here kuti muroora wonyako kumba ari kumba kwangu? Ko akashanya rini? Akanisana nemwana wangu. Akanisana nemwana vakataka kuvhundiwa zvikanzi kwete vana vari kudanana. Murume wenyu muri kuziva here ndokwaari kugara negirlfriend. Ndokugara pasi vanhu vaviri ava. Vakananga ikoko amai kumakunde yekumakunde amai kumakunde yekumakunde jekesa msutu yekumakunde kufamba uko vakananga kumba kwemwana kune murume negirlfriend. Right. Amai vachingosvika mumali vatora mabhegi vachikanda pasi. Vashandi vomotara vachitora mabhegi vachikanda pasi vachitora marodi vachitora santana ambakamba kuda kushedzwa sabhuku. Amai murume paanga sipo pamba anditika vaifunga kuti murume wavo aenda kupi? No, vachatoziva kuti murume andinoenda kubasa. Okay. Andinoenda kubasa.
vese zvezvo ndopakatozoziva izvezvi kutaura kuno kwatuta mukoma KB vabviswa mumba kudaro memuroora nanhasi vasati vayakumba kutori nemwana ari grade 7 ari kunzani zvechikoro kana school fees kana chii havana chavari kubhadhara nanhasi baba vari musango havasati vadzokera kumba saka vari kugara kune vari kungotenderera girlfriend haina kubhadhara rent papa saka ikadzingwa papa igara kureva kuti kana ikadzingwa kureva kuti naivo baba vafuta havana chii havana mari mwana paanogara mu1 room umu anorenda here kana kuti ndepake aiwa anorenda wake hai idomboshava tingashedza seti baba vadzoke kumba no problem ichokwadi mhuri yezimbabwe paka ndapindira mhuri yezimbabwe nzvimbo yandinoshevedzera kuti iyo harare mukoma KB ndanzwa kuti manga muchifamba mumugwagwa wandagara nchida kuti ndifambe muchitaura panyaya yecorruption munyaya yezvitupa tine nzvimbo iri mukati meguta reharare vanhu vari kuchema chiti vanoda kuti vaturisa zvitupa nenyedzi kuchikoro right asi inzwai zvimwe zviri kuitika mune imwe nzvimbo yandiri kutaura iyi ndakaienda ndakaisvika na12 na7 past 12 midnight usiku mushure mezvatanga taudzwa pakutanga ukaenda panzvimbo iyi ukasvika ukanyoresa kuti ndinoda kutura chitupa pane munhu kunze ende munonyoresa apo mabva mapiwa nhamba yekuti mangwana ndio nhamba yamuchashandisa pamunhu wekuzotura chitupa okay gadhi weipapo anenge achinyoresa vanhu anozokuudza kuti ukwanise kuzobata nhamba yako iyi unofanira kuya na12 dzeusiku kuzomeka sure kuti nhamba yako waibata here ende anenge ari pajuti na12 idzi ndiye anokuudza kuti right wabata nhamba zvechokwadi uri kumuka uri panhamba iyi mangwana akupa nhamba masikati haaziriye unonzi unodzoka na12 dzeusiku kunokonfema nhamba yako neumwe gadhi ari pabasa apa nechosa zvitupa apa na12 dzeusiku ukaona nhamba iyoyo mangwana utonzi wapasa mangwana utora nhamba yako vasina kuuya na12 okoko vese vanga vakanyoresa nezuro masikati nzvimbo dzavo dzakutengeswa dzakupiwa vamwe vachibhadhara chi mari muno muzimbabwe muharare ndo mazvimi kuitika kuzvitupa muri kuti baba Isabel nhasi na12 masikati pandinopedza basa handitika ichokwadi ndikaenda ndosvika ndoona security personnel yes ndonyoresa ipapo kuti mangwana ndiri kuuya kuzopinda paqueue yokutora chitupa wabvapiwa nhamba ndobva ndapiwa nhamba asi ndinofanira kakuenda na12 usiku kunokonfema kuti nhamba yako ndiyo here aripo ende achakuudza kuti ya ndakuona zvechokwadi nhamba yako iri kushanda chi ndio nhamba yako mangwana saka pakunochena ndobva ndozoenda mai time yebasa wakuenda zvako kana pachifurwa na8 you don't rush aumhanye because uri kuza ndiri panhamba 42 yangu nokuti wakapasiswa nezuro na12 dzeusiku baba Isabel saka vanhu voita basa nguvayi asina kuenda usiku ende vanotozviziva kuti ndopa nenyaya yavo pekuti asina kuenda usiku hwese gepu rake riri kutengeswa ende havaendi vanhu mukoma KB muharare mune matsotsi usiku ichokwadi ndofa here nenyaya yekuti ndoda kunoona nhamba yangu ndamboenda masikati nenyaya yekuti chuva vanochikoro vaita sei right baba manu Philip Makajo avimbisa Zimbabwe kuti izvozvi zvaapedza shift nenguva dza9 o'clock achambotenderera endi achazobata right honorable minister vari responsible nenyaya yokuti vanhu vaone madocuments okusanganisira zvitupa wozotaura nawo tinzwe kuti dambudziko iri ringapere sei baba Isabel patanga tichitaura nyaya iyi mamessages auya kubva munyika yese hamusi muharare chete aichi ndangochitaurira nyaya iyo ya12 dzeusiku Zimbabwe chokwadi 12 pakati peusiku kunokonfema kuti nhamba yandapiwa na12 o'clock masikati wobva wapasisa kunzaka ndiyo yako mangwana Kanyemba naBhozho iyo ingozi iri serious manje yekumatepatepa kubhindura hakuna zvakadai ndimutroka hama neshamwari muZimbabwe ndinonzi Efeti Nyakasaka ingozi chokwadi handizivi kuti mwanakomana uyu akabatwa nei kuzosvika pakuuraya hama dzake chokwadi kutora
aya zvakaoma. Ndinonzi ambassador Tinashe Gotora paSolomio, icho chekumatepa chepa ndafriza ndachema zvangu nematambudziko. Inyaya inosiririsa mufunge ndachema Kanyemba naBhozho. Ndinoona akakunge pakashanda mweya yerima chaiyo yakaita kuti adaro zvichikonzerwa nevamwe vanhu. Dai zvichibvira baba Isabel mambotibvunzirawoka hama dzemwanakomana uyu right, murume uyu akauraya vanin'ina vake, kuti chii chirimo mumhuri chavanogona kakuzivisa mhuri yeZimbabwe. Pane zvakamboitika here kumashure, endi hama dzacho dziri kuti kudini mushure mezvaitika izvi, vanofanira kufamba vambonzwa kuti chii chakonzera kuti zvidaro. Ndiri kukumbira mhuri yeZimbabwe vagari kumatepa veukama vemwanakomana uyu, ndinogona kusvika ikoko kana kuti ndichipedza ndichipedza nenhamba dzangu mundu tosangana papi totaura nyaya iyi timbonzwawo zvimwe zvezvimwe. Mukutaura nyaya dzakafanana nedzidzi payave yanyaya apa hapazi pekunyera kana kutya, pakuchida kuti vanhu vachibatsirana kuti mangwana pasauye futi dambudziko rakafanana neriri, nokuti iwe uri hama zvakare zvinoita ngozi kazhinji inoramba ichidzoka mumusha imomo. Yes. Kuponda kwamurimi kana kutoponda mumwe mutorwa zvakare. Izvezvi ndine nyaya yemukoma KB yandakamirira kutaura nasabhuku nemwe utungamiriri kwamutoko muri yemwanasikana ari kubuda pane vamwe vana achitaura kuti veduwe ndakaurawa nanhengi, zvandakaurawa taive murudo richidanana, asi zvandakaurawa aiwa ndadzokazve handingourawe kusvika pashevedzwa ngange kuchipinge ngange kuchipinge kasvika kataura ikati kwete handinongedze munhu, asi ndichakupai nekukuratidzai kuti muzive kune mwana wayo akafa uyu kuhama dzake. Izvo zvari kugara pasi kuti voenda sei kune mwana akafa zvavasingazivi, asi vakuchiratidzwa kuenda ikoko. Asi mhepo iri kutaura kuti ndakaenda mugomo, ndikasvika mugomo ndichidana nemwe wangu tikaita zvakati pakazosvika vamwe vanhu vakandiuraya, asi handizivi kuti sei mhosva kana kuti kupiwa kunzi ndimi makakonzeresa ngozi yakubuda kune rumwe rudzi kana vasina kuponda. Hei, hamusati mapedza kufambira nyaya. Aiwa, vasati apedza kuifambira. Inzwai munzwa baba Isabel, message iri pano. Chezvitupa chakuda mubhadha. Kwete mubhadha wakanyemba naBhozho, asi mubhadha une munyu unobva paState House apo. Yes. Ita mati muri kuda kurova dhunge mutunge. Right, mukoma ke ndangotsinira panyaya yemukoma nawo. Vanhu vanotoresa zvitupa vanoziva here kuti kukonesa kutoresa munhu zvitupa zvinhu zvingari zvavanouraya pamunhu. Ishokwadi. 1, mwana wechikoro hakuna kwaanoenda. 2, haukwanisi kuenda kunopinda basa usina chitupa. Vamwe chacho vanatezvara kana vasingazivi chitupa chako havakutendera kuroora mwana wavo. Ndizvozvo. Anditika madocuments tobva ipapo unobvutisa nyika. Takuenda cheko kuma-elections kuti takuda kunovhota nyika yedu. Tinoda zvitupa. Toda zvitupa. Hai. Saka kana iwe uchigarira chitupa chemunhu uda kuti nyika iende kupi, ndosaka mubhadha wanzi unofanira kubva kuState House. Alright. Yes, shamu ine munyu yakataura na President Dr. Emerson Dambudzo Mnangagwa iye ngaibude izvozvo. Ali shamu ine munyu ndiyari kuvangu. Mtsogoleri wadziko. Mutungamiriri wenyika. Kanyemba naBhozho muri sei ndatadza kuenda kubasa, ndakutonyepa kuti ndiri kurwara nekuda kwechimuti, ndinonzi tendai nyamutswa, ndiri padziva rasekwa extension apo bosi wako anenge wakachibata wechimuti chacho. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza dziri kuitika matima namose nyika ino. Inzwai munzwe nyaya yezvitupa iya chamataura chiya. Kanyemba naBhozho nyaya yezvitupa yanetsa kunoku kwamuzokomba, vari kuda mbudzi kuti chitupa chibude. Hey, yes, mbudzi kuti chitupa chite sei? Bati pane mubvunzo wangu mukoma KB. Mushandi anotoresa zvitupa anobhadharwa nani? Nehurumende. Wow. Mushandi wehurumende. Mushandi wehurumende. Kumbudzi ndiye. Yes. Vanotobhadharwa nawo Muturi Ncube. Ndiwo ka Minister of Finance. Yes. Vari kuzviziva. Nyaya yese iri kudzokera kupi? Kuna Honorable Minister Kazembe. Right. Ndiwo vanoona nezve kuti vanhu vemunyika vapiwa madocumento. Honorable Kazembe kwataipfapfaidza tiri kuMount Jarone Goreria. Pamazowe Goreria. Tiri paseji paya. Right. Yes. Aya Minister, vana vari kubirwa. Vana vari kushushwa. Vana vana zvitupa. Vanogona kurasika, vanowanika kupi? Vanogona kutotadza kutonyora bvunzo. Kunyora bvunzo nokuda kwezvitupa. Mbudzi kututore zvitupa. Kukarosina mbudzi yacho. Regai pari zvino tidane tishevedze vasabura vedu veFreeCon Solar.